Kutaura kwandiri kutoita nemiko zvinezvi SADC executive secretary kwa Elias Mpedi Magosi atori muZimbabwe iko zvinezvi ende avhizitira President Emerson Mnangagwa. Nyaya yakaita sei tagara tituwe nayo pano kuitirawo vanhu vaya vanozofamba vachitaura kuti SADC ida kuzouya musi wa 30 June kunoita election kana kuti unozonzwa zvakutwiswa kunzi SADC yatouya kunonyora date rekuti paitwe re-election. So chikonzero panapa chaita kuti SADC secretary uyu auye kuno kuZimbabwe ndocho chichi panapa chikunzi SADC executive secretary His Excellency Mr. Elias Magosi this morning paid a courteous call on President Mnangagwa at State House. In an interview following their closed-door meeting, Mr. Magosi said it held fruitful deliberations. Their discussions with President Mnangagwa centered around the progress Zimbabwe continues to make in its preparatory work ahead of hosting the 44th SADC Summit this August. Nyaya iripo panapa ndeyekuti Zimbabwe iri kugadzirira kuti panoitwa SADC 44th Summit pachizogadzwa President Emerson Mnangagwa uchair wemuSADC. So ndo nyaya yafambirwa na Elias Mpedi Magosi uyo secretary wekuSADC. Kusazozivawo vamwe vanogona kunge vane awa marevelations kana kuti maziviro manzwiro avanenge vaita nyaya asi meeting yaitwa iyi iri kunzi yaitwa behind closed doors, but pavazobvunzwa nevamwe vatori nawo ndipo vataura kuti aiwa tiri kufambira nyaya idzodzo dzekuti tiona kuti Zimbabwe iri kuprepare ende iri kuita zviri kuratidza kuti iri kubudirira pama preparations avo ekuti pazoitwa 44th summit. Ndo nyaya iripo muri yeZimbabwe.